Vedare tino kuchingamidza izvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekitai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, ininiwo ndakakwirwa nemwana waLandlord. So mwana uyu waLandlord ndegara ndichingomuona. Chandai farira paari ndechekuti aiva nemwe body so because inini ndinongonakirwawo nevarume vanoendawo kugym zvekuti unyatsokuona kuti ya uyu murume aripo ende aiwanzo kuti akasvika apo patainge tichigara because iye aigara nemaparents ake then aizongokarukawo angosvikawo kwedu kwatainge tichigara ndaiti kana ndikamutarisa kudai ndanyatsokuona kuti ya uyu murume ainge akanaka ende sandi ini ndega vamwe vakadzi zvekare vatainge tichigara navo vaigara vachingoti ya murume uyu akanaka ainge ari murefu akaita mutsvuku aine runako rwemhando yepamusoro saka ndaizoti kana ndikamuona paipai achifamba nemusikana kwake ndaibva ndaita kunzwa shanje kunzwa pain apa ndichingogara ndichingoti dai one day ndakwanisa kana kumbotaura naye ndakumuudza kuti inini kumuchiva ndinomuchiva because ipapo ndainge ndatobatwa nerimwe level reruchiva rwekuti ndaiti kana ndokwirana nemurume wangu ndaimuonesa chimoto mukomanashi zvezvo zvekuti ndaida bonde rekukwirana raf murume wangu akatombo ndibvunza kuti naiwe why is it mazuvano uchida kuti ndikukwire raf kudaro because aiti kana achindikwira zvezvo zvendaibva ndamuti ndoda kuti uiburitse kana wava kunoidzorera munyini nyatsokuidzorera zvezvo zveuraf rider ndichiti murume wangu ange achindikwira zveuraf rider kudaro it was because ndaigara ndakangoisa mwana waLandlord mupfungwa dzangu ndichiti anorakidza kuti kana akakubata chaizvo chaizvo nezibodhi rake rainaro anokwanisa kukukwira zvekuti unosara wavapo then nguva yekuti tinge tichizobhadhara rent yakati yakwana zuva racho iroro ndakangoti murume achindipa mari handina kuita sezvandainge ndichigara ndichiita mamwe mazuva ose zvekuti ndaimuudza kuti tinofanira kuti tinge tichienda tose ndakabva ndazoenda ndiri ndega komanashi mumwoyo mangu ndainge ndichiti dai ndikangokwanisa kungosangana naye ari ega ndikumuudza kuti ndaida kuti ange achindikwira komanashi ndakazosvika pamba paLandlord vangu ndakafara kani pandakamuona ainge agere zvake panze ainge akapfeka rimwe zishoti but zishoti iri rai ainge akapfeka ndakatoona kuti mini brief chaiyo ainge asina because ndakatoona mabhora ake achitoremberera akadhinda muzishoti irora ainge akapfeka ndakabva ndanzwa ndichiita kurohwa neimwe confusion ndakangosvika paipai mukoma ndokungokaruka ndatongogara padhuze naye then akabva angonditarisa and akati anditarisa akabva ati ko muri sei ndokubva andibvunza paya iniwo ndakabva ndatongoburitsa mari but akati achinonditarisa futi ndokubva azogamuchira mari akabva anyemwerera akabva anditi naimi kwakuzongoya muchigara padhuze neni kwakanaka here ndikabva ndati iwe hakuna kunaka akabva ati ko indava ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndaona kuti mabhora ake ainge akatodhinda pamuzishoti irora ainge akapfeka akabva azvitarisa ndokubva aseka akati achinosimuka mukoma ndakabva ndatoona kuti blambi yake yainge yakamira ndakabva ndamuti iwe kuzvawatomisa blambi yako ndokubva aseka zvake achitenderera kuseri akabva ati maita basa ndichazovapa mama mari maita henyu basa ndakakumboenda kuseri saka akaenda kuseri kwekwe but kana mafambiro ainge achiita ndega ndaitoona kuti munhu uyu ainge achida kuti ndige ndichimutevera ainge asati ava shua kuti ondikudza here kuti ndainge ndichifungei pane zvake komanashi ndakabva ndati uyu munhu handisikana kumbomusiya ndakabva ndamutevera kuseri kwe kwemba ndokubva tatanga kutaura takataura mukoma munashi kuzonosvika ndichizonoswedera padhuze naye akabva ati kuwafungei ndikabva ndati ndafunga kuti unge uchindikwira akabva anditi
izvezvi rototi ndingere chikukwira izvezvi ndikakandati ii kasi mumba mune munhu akabva anditi mumba hamuna munhu ndokubva anditi nditevere ndakamutevera mukoma nanshi apa hana yangu yenge ichiita kuruva takapinda mumba ndisu uyo ndokubva tafambisa tichienda kubedroom kwake takazoti tasvika kubedroom kwake kuya kuya ndokubva aloka door akabva achizotanga kutsvaka makondom ndokubva azodzoka pandainge ndakamira paya akabva azotanga kundikisa ndakakiswa mukoma nanshi ndokubva azonditi ndoda kuti ndinge ndichimbokutya kambira kondikabva ndati kundichika kambi zvanhasi dai hako wazondichika kambi mumwe musi because zvanhasi tikufanira kuti tinge tichirova chikwiki time akabva ati kana ndozvandakatojaira ndinoda kutombotanga ndambotya kambi remukadzi wandinenge ndichida kuzokwira kuitira kuti ndinge ndichimupa mafeelings ndikabva ndati iripo then ndokubva azondiratsika pamubhedha paya ndakati ndakarara pamubhedha kudaro then munhu ndokubva azouya manje akabva aita zvekundisimudza makumbo angu akabva azoturika makumbo angu pamafudzi ake akabva atanga kunditya mukoma ndakatanga kumukoirira apa kumba ndainge ndichidawo kuti murume ambopota achinditya gambi but murume wangu aiti zvinhu zvinomusemesa saka aingotiwo mumwe musi tisati tatanga kukwira napaya obva angokisa kisa zvishoma then obva atosiyana nazvo but musi iwoyo ndakadyiwa gambi kusvika ndega ndanzwa kuti ya kuchikwa gambi kunonakidza ndakamukoirira for the longest time achingondotsa kuti relax kana relax usakoira nyatsokuteerera teerera rurimi rwangu but ndakazosvika pakunzwa kuti it was just too much ndikabva ndamuti baby chuya kani undikwire ndafane mafeelings tinozokumisidzira tabatwa kana tisati takwirana zvirinani kana kuri kunzi tikanzi tabatwa tinozobatwa zvedu tatokwirana kare then akabva achizondisimudza akanditora mwana wevanhu ndokubva azondikotamisa akati akandikotamisa kudaro ndokubva azonditi ndoda kukukwira wakapfeka G-string yako ndikabva ndati kuti funa titange kupfeka futi bhurugwa akabva anditi ndoda kukukwira wakapfeka jitambo rako ndakabva ndazotora kajitambo kangu kaya ndikabva ndazokapfeka zvekare hama dzangu manakiro azvinoita kukwirwa unyatsokunzwa kuti bhurugwa rakanyatsokuiswa kusaidi rainge rakaita kunyatsokuiswa kune rimwe garo rimwe garo rose riri panze apa ainge akaita kunditi mba nemazihoko ake iwawo ndakabva ndaita zvokukwerwa zvezvezve hasha munhu ndiye uyo kwava kutanga kundikwira akandikwira mukoma nazvi ndaiti achindikoira paya ndaita kumucheukira so ndichita kumutsa kuti blambi yake inonaka ende ndaiti ndakamutarisa ndaita kunzwa ndichita kurwa nerimwe zifeeling ndakatarisa zichesti rake ndikabva ndati ndainge ndichida kuti ndike ndichimbomukwira ndakaita wekumugarira so that ndizoita ndichinyatsokumutarisa akabva azokwirawo pamubhedha akabva anditi switi hoya ndakabva ndazokwira pamusoro pake ndichinoigarira mukoma nashi ndokubva tatanga tambokwirana yainge yaita sekunge yainge yava kuda kunozvinetera ndakabva ndati manje nhasi ndoda kukurakidza kuti inini handikwirwi neblambi inenge yakarara ndakanyatso kumukisa ndichimukisa muhuro umo ndichitambisa tambisa rurimi rwangu nemunzeve nemunzeve ndakazotanga kuinzwa manje zvino yava kugwina apa manakiro azvinoita kuti blambi inenge yamboita sekunge yarara yobva yachizotanga manje kumira iri mugambi rako zvinonaka sei komana achitakabva tatanga kukwirana paya takakwirana zvokuti takakanganwa kuti tainge tichida kuita zvinhu zveshort time takakwirana mukoma nashi for nearly 10 minutes ndokubva achizotunda by the time paakatunda mukoma inini ndainge ndatunda hangu but akabva azondisiya ndiri pakoma ndakamuudza kuti ainge anditundisa hake but ainge asina kuzonditundisa futi kuitira kuti ndinge ndichizofilapo akabva ati tichakwirana zvedu takakwirana mukoma nashi for a very long time akanditi usanetsekana zvako baby iwewe uri wangu tichava tose zvachose akadaro zvake achindiswededza pedyo naye akabva ati ndinoda kuti ungu uchizoziva kuti
as long as uri munomo area ndini ndichange ndichizokukwira uri weka wazvinzwa here baby aiti achindikwira mukomana she mukomana uyu aindishandisira chimwe chesimba cheche chekuita sekunge munhu ari kuda kutondibata chibharo zvaita kundipa mamwe mazi feelings nanhasi uno andisati ndakambokwirwa nemunhu aindiitira hasha pabonde sehasha dzandaike ndichiitirwa nemwana wa landlord.